what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe wondo Zimbabwe manya dakabatesa tikichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe wondo Zimbabwe manya dakabatesa tikichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorila makomo Zimbabwe manya dakabatesa Nhasi tiri kwamutoko uko kwatiri kuita hurukuro nevarwi vehondo yerusununguko. Kune vari kuona zvirongwa zvino muri kuona kuti tiri kuenda kunzvimbo dzakasiyana-siyana munyika muno. Ungave uri murwi wehondo yerusununguko, mungave muri vabereki, mungave muri mujibha kana chimbwido, mune basa guru ramakaita panguva yehondo. Nekudaro tinoshuvira kuti nhoroondo yenyu isarewo igodzidzwa nezvizukuru nezvizukururwi. Sekutaura kwandaita pazuva ranhasi tiri kuno kwamutoko kuvhileji kwaTome uko kwatateera rimwe gamba zvakare rehondo yerusununguko kuti vatisiyire nepamusoro pekutitsanangurirawo nhoroondo yemafambiro avakaita. Baba, makadi zvinyi? Takazimbeso, makazimba. Tiripo zvikuru sei kuno kwaTome kwamutoko? Kwakanaka huko. Kwakanaka? Iri kunaya? Aiwa, yakanaya nezuro. Makabva masekerera? Ndakafara. Mungozoona zvirimwa zvacho zvakachenjera kati. Handiti kuno kumunorima chamunoti hai chimwe chinoita kuti kweza chibage. Kuti munhu anorima zvaanenge achida. Siri kweza nechibage chino nemapfunde. Nemapfunde. Ndizvo zvinowanza kurimwa kuno. Handiti aiwa pakanaka. Baba, vatari vangada kuziva kuti murume wandiri kutaura naye ndiani, tichitangira paudiki hwenyu kuti imimi makazvarirwa kupi mumhuri yekwenyu uye yanga yakamira sei? Okay, takazvarirwa mubhuku rwamuzunza. Muzunza rinonzi Tome zvakare. Saka inini ndakazvarirwa muno, kudhara tisingade kuzvipatara ka. Vaisunungutsira nanasa mukuta. Nyamukuta. Mushaka. Saka takura tichipudza mombe tichirima nababa. Tichienda kuchikoro. Mabhizinesi vikiti ngasina basa kudhara. Takazotora tabva kuhondo. Alright. Tochitora mabhizinesi certificate tione kuti unozobuda age yawo makore mangani. Saka takazotora mabhizinesi tabva kuhondo. Takuitira pabasa manje kuti tizozoti wachembera zvakadini. Saka zvino muchaziva here gore nemwedzi nezuva ramakazvarwa? Waiziziva. Makazvarwa mwedzi upi? Ndakazvarwa musi wa 24 April 1957. Okay. Imo muno naNyamukuta? naNyamukuta. Manga muri vechingani mumhuri yekwenyu? Ndiri wechi5. Handiti? Ndiri wechi5 kumana ndege 3-4. Handiti? Vasikana vatatu. Zvino zvakanga kusina mabirth certificate maenda kuchikoro? Zvisina basa zvese. Saka maisvika musi kuti handi kudhara munhu ainonyoreswa kwachiburitsa birth vacho aiwa kana vamwe vaida makore ako chete kuti vaitanga makore aita kuchikoro na sub A ndino 7 years 8 years. Oimi ndimainzi daiso ukabata onzi muklasi. Handiti? Sure. Saka imi makaenda zvikoro zvipi zvamakadzidza? Ndakadzidza pakatsukunya. Pakatsukunya apa? Ndakaita standard 3 ndakafunda kuchina mastandard. Standard 3 ndipo itanga kuskirina. Ukafera ipapo uchienda standard 4. Pozi kudhara katicha aita standard 6 atonza aticha. Saka history yatanga kudzidza standard 2. Kusvika standard 3 tichidzidza history. Enda kune vamwe uko? Enda kune vamwe uko. Uripo tenda kune vamwe. Enda kugara uko kuti tikubvunzira. History takadzidza mastandard 2. Atadzidza history yekudhara taidzidza history. Mazuva ano toba kudzidza kuma form 4 here kuti form 2. Dzidzidza kumastandard.
vana Christopher Columbus, vana Vasco da Gama, Sunday 2, vana Aesop the Storyteller, vana akamisa slave trade ndiani William Wilberforce achaziva. Ndoizira maidzidziswa. Handitika. So muri kunoku tichinzwa tichitaura nevamwe vanhu vehondo verusununguko vanotaura kuti kune nzvimbo kana kuti maprovinces akarohwa hondo. Mashonaland Central inotaura nezvayo, Mashonaland East inotaura nezvayo, nemutoko ine matiri inotaura kunzi makarwa hondo dzisingaita. Panguva iyoyo makura machikomana magandanga akasvika sei panguva iyoyo kana muchiri kurangarira? Magandanga akatanga kusvika 75 patanga kusvika kuno. Akasvika muchikomo icho chiri pamusoro apo vana Comrade Kambanje ndo vakatanga kusvika iwomo. Ndofunga ndiri kuma 21 years ipapo. Tikaenda iko kuzotandara nawo. Vakasvika vachiti chii pamakazoinoziva kuti muchikomo mune magandango? Vakatanga kusvika kama vabereki kutaura kuti tisiva verusununguko vainzi vakomana kwai vakomana vakomana kwamboita zenza maComrades. Saka taenda iwo kubhesi tichitaura zvese maturo vakaita nyika ino, varungu vanoshungurudza sei, tauda nyika yedu. Varungu vakaramba kutipa nyika nokutaurirana. Chiringi ngoma achiri ndimutungamiri 1964. Dai ngoma ndiye akatanga ta president but akavhiringidzwa naSmith. Smith akaramba kumupa. Anzida beta yeti yangi itotonga varopa munutema. Anzi no Britain iwe. Tichaze kusakishenda vanhu vauda nyika yavo. Because Zambia yakapuwa free independence yanova hondo. Tanzania free independence yanova hondo. Botswana ndizvo. Zimbabwe chete ndiye akaramba. Kuti ipe na Queen asi varamba akasi tichazoona. Vanhu havachazoita sevachazokurwisa. Zvachigwado hondo chaveza tanga kuputika nzeya. Vaona nyaya yega. Vaya vakasununguka vaya vakupa kusapota isisu. Ndikuti aenda kupuwa zvombo nemakhembedi ikoko. Chitraina kuti chaiwisa muno manje. 1966 ndopakatanga chimurenga cho chinoi centenary. Handiti centenary. Saka imi muchitaura nevakomana magandanga ekutanga iwa vachikupai nhoroondo iyoyo, vakabva vataura here kuti toda vanhu vekuenda navo kana kuti imi zvakafamba sei? Ndakamboti garei nawo garei manje mugore pakapisa muzoro aita Zimbabwe Rhodesia pai 77 78 muzoro wandibanga kuti ngataura kuti akabatana naSmith nyika yedu Zimbabwe Rhodesia. Rhodesia. Kuti Zimbabwe Rhodesia inyika ipirira Zimbabwe Rhodesia. Ipapo ndenda kuchivhuni ndakutopareta. Ashana ndege yakari mudenga uyai kumusha. Mama kuchivhu muchiopareta chi? Ndakumuridi. Ndosaka ndati ndakudzosera kumashure zvishoma. Musi wamakaenda kunotaura nemaComrades but 1975 76 aiwa ndasenda 70 kupera 77 ndipo maka ndasenda nokwaicharewawo ndopanda kuti ndidzokere papo ndidzoti muchironga kuti muda kuenda makaronga nani kuti nini chi? Takaenda ivo maComrades ndanguti bhuku rega rega raiva nodonation raibvisa kupa maComrades ari musango. Saka nguva yake uchina mapounds. Ndakaenda nababa mudiki wangu kopereka mari kumaComrades kwachindenga. Mwana undiperekedze tendese ndachikomana chikuvhurika ndenda muyuthi. Saka ndaenda nawo kwachindenga pandasvika topo kubhesi kuitowapa mari. Ndikuda vakomana kuenda nawo kuMozambique kuti vatraining. Ndavara ndikati ndiri pano. Kanzi hakuna here vamwe vakomana ikoko kuda kuenda. Ndikati wariko ndadzokera wavatora mozoya kuno mosvika pano tichazikupereka enda kuMozambique. Saka ndakadzoka zuva iroro mangwana chiva ndataurira vamwe vangu vamwe vakabvuma vamwe vakati hatisi kuda vakasara zvavo ine ndikaenda navo mwe ndakaenda navo afambira taitazoenda noku. Saka masvika nevakomana mautati vakomana makaenda navo ndanani? Makaenda navo kubhesi kuvangu nemaComrades? Rudolph wagara pamazengera apo na Charles Masiya na Rudolph ndamutaura Joseph Pawandiwa na Givi Chiteve
Ndio anataka nawo kuno. Kama tazwa toro munzira taakaenda kuti angotora pabhuku fika tasvika tawanda kumakomodisi. Saka pamaifamba makasimuka nguva yekubva pabesa. Dai waifamba usiku ka. Usiku. Waifamba usiku chaiwo. Mwezi uri Chingwe. Tichifamba tichienda Mozambique. Tasvika Nyamapanda. Takaenda takadai. Takazoya kuyambura road meno kunonzi kupi Nyamapanda panzi paipo takakurosera ndakupakanga mwese takurosa patasvika takabhesa mbambara ndipo zvaingoputika mubhodha ipo zvaidhutsiwa nomhuka taidimbura makumbo ndio taitsiwa nomhuka itoto zvekuti munhu ukapatsika ipapo kanoputika kushoka kumbo saka takasvika tiripo takasvika tiripo takazokurosa bhodha kuma 1 Wewe kuseni. Okay. Kwenge to kuma 1 kuma 2. Bodi bodi kusengambika usiku ka. Alright. Kwa Balendi mine yama. Alright. Okay. Kata ito mwana fosho. Takukuza tata mutsezeka takukuza. Mwa chifugura ngari pembera chifugura. Yangofugura mbichana kabomba yenge tafana chikashuporishi. Saka ika ndio kanozi kudhutsa munhu gumbo ika. Saka vanhu kachera mbichana. Akodi nemakeji yomunhu. Saka kakatsika we munhu kanokinuka. Ponosimudza tsuka kudai vakakudimbura gumbo. Saka taiti anofoshora akafoshora tese tichatsika ipapa foshora paya. Kuitira kuti tireke kuzodisturba munhu mwadimbuka gumbo ipapa. Ndibva makurosa ndokupinda Mozambique. Makanosvikira pakembi ipi? Tasvikira takapinda nopapa paguru hapana paguru. Tisati tasvika kuTete takasvika manhe usiku asi tasvika takabhesa taMozambique tapinda paguru tatakwa usiku tatakwa usiku manje uchienda kumakembi chaiwo apa takasvika takabhesa wazongosvika kutakure masikati vaitira kubhombea nondege saka taitakwa usiku ende iwo usiku kuti ndabva noku munyika usati waziva unoziva ndakabva noku hapana kuti waziva wabva noku kana unozotiza zvaiwe zvaoma aitiza nokubvisa so ndakabva nokubvisa watakwa usiku kuti uzive kuti kumushando kuva kuziva ndibva masvika pakembi muchisvika makasvika kugamuchirwa sei? Takasvika kugamuchirwa zvakanaka tasvika kwai kunonzara zara zvino because taiti tikasvika asisi tichibva kumusha kuno wangwa uzoti sadza arisichiwe maite chikuzvai kubva kujaira zvokuno zvokucha chiguta chirasaka manje vaitikaona tasvika sisi manje vanyowani vaibva vatanga kugarira manje vaudza kudhara vai kuti muchasiya sadza risina muro rinotowa isi tingoti jeje zvekusema ka tajaira kubva kumusha kuno tichiti tatakudya zvisina muriwo ngosiya ipapo vanomhanya koribvuta manya koribvuta imaita kuti chii vodya asati yatirumba kanzara chikusimba rumba kumusha kuno vodya zvavodya kana kwedza kudya toenda mumakembi maposition etetine ABCD makambani etinawo ikoko kambani yakati ngaipinde yaidya usiku kwateedza hapana chiono chaba usiku manheru kutawa ma7 kwake ndokudya manje sa ima muri mukambani ende ndiri mud yanga iri under command station command ndizve komba detete nana kamujariwa nana between nana makasha saka maiti mamuka kusini kana kuti pazuva maiswera muchitii politics korondetwa tatotakatoneta politics kuti nyika yenyu Zimbabwe zvinangwa zvimaurira kuno nyika yedu yakamira zvakati varungu vakati dzvanyeri vakatora nyika yedu zvakadai saka takuda nyika yedu saka panapa tayakuhwira nyika yedu varungu vatipe nyika yedu tadaro setaivaka mabharaka edu ouswa Mazimbique edu miti yakadai mabharaka taiwaka mahombe kana madhirivora ofochi toisa pasi pemiti ndege kana dzavo dzipfuura dzitsvaga dzirikuita zikuona mabharaka ipo dzinenge ari pasi pemiti pasi muti handipa training yakatanga rini training pamakasvika makasvika mazuva mangani? Ndakagara nenge 2 months tatanga training. Tatanga training manje
ndaitona ku base 2 na base 1 base 2 na base 3 ako base 2 ndo taita train plus nonzara ngozinga good kana kutrain mna ukuteka bamwe chibayitika nawo mabva kumhanya na kutraining kwacho maja manero wetu masikati na kusena pala chanzi breakfast akuti pangata ja kamangai chibaga chinongo boiliswa pakuja kapu chitwa tokwana asose ngosinga good kana wakamira pamwe mwangodora nonzara chikafu chingota pora taitola kuma refugee ma refugee ndere mburi kana nzara yapinda tombona kukumbira chikafu iko waipoa ndine vichini puwa nyika dzese kuti amapoto wachipuwa chikafu amaino kumbira vantu maiba aishwaka ndoidwa ndi mazimbabwe nedu vakabhombea kumozambika kuti chimboche chakaimbiwa nzi vakauraya vasina mhosa vakapotera vakabhombea nasimeti vabhomba vakafa saka utsinya wakaitika sikaitese kubhomba munhu apotera akombomba saka pamaino tora chikafu ndiwo tadzora chikafu kanacho kwedu kwaoma training yafamba yapera ndo madzichita ise tauchiuya kufurandi taimbotanga kuti nekuti uchikafu manje kumbonzi tisifidhiwe tisimbe waziva kuti takapera mwana munhu akamira paparedi zachidona kuti game nonzara kudona munhu aidona taunga afanira aita dzungu vana tumazisiti ngaingai tinoti tinyereze kuti wautodona pa watodona pa inzara kuonda tichigera bvudzi nobhodhoro zvaizoti tsevareza ndevi tacheva nemabhodhoro para wataige shefa nemabhodhoro tofidhiwa ipapo atasimba vanhu vachipuwa futi saka ipapapo pamaita training papasina chikafu handiti chikafu chiripo chachiri shoma changa chiripo chiri shoma tetakawanda saka mapedza training chaizobva kupi chamaifidwa kuti musimbe chinenge chiripo chiri safe chishaike kuti kana wapedza training apa vana vambofidwa kuti vasimbe vazopuwa futi touya kumusha manje asvika kumusha kuri tapinda pabhoera tari yekutanga indiani pari bocha nebhoera takapinda bhodha ndivi ndebocha inotanga ibva kutsetsera gomo chibatadzika takwenda kutsetsera takuda tapinda mozambique watanorori watatsivera kutsetsera watapinda manje usiku takross mori takaita ndatanga kukwidza asi ini ndakakufura ndikuno vamwe vangu vari mubocha vamwe mubhoera ndakasenzera kuchifu chifu ndikondikuri kwangu enforcement yacho ndanzi kuchifu taitopinda awarikaenda wakati was person inenge yashoma kuno saka anopota achitopewa vamwe vanenge vatraini vachiuya is what I was sitting for saka makurusa pabhodha makafamba sei kuti muzosvika pamakatanga kuzwa kuti masvika apa ndipo makutanga kuti vanhu vabereki tinenge tina vanhu vanenge vabva kufurandi kuno vangu vatraina kudhara vachiziva zvekuno saka kuti taziva mafambiro asi vatene tina vanhu vanouya kutitambira mani saka ndi vanenge vachiziva kuti takaenda pakati pabhesi vachinenge vachiyaziva ivavo tocheni tasvika mani tasangana kuti utora waka uenda kusenzerawo kana kuti kwamutoko kwamwe tora wako uenda kusenzerana kwamushaimbo wogwaniswa ma-section commander vaigwanisa pamwe 5 yakutopera mwanangu wavo vashoma saka ipapo kuonde mamounts comrade ndanzi tumirai mabhuzi saka mapiwa section commander wenyu ndiani akakutungamirira kuenda ndanzi basa aibva pacharewapo but nguva yatisingazivira kuti anobva kupi nguva yahondo atoziva tatosangana tatoindependence kuti atosangana kutareva basi watoti iwe ukoro kwamutoko vaitaiziva anokutaura manje kuti wendoutisa mutoko kutaura kwacho but uzozviti anobva kupi ngosingazivi ata komando idanzi basa aibva pachitengo ivavo tambotosangana nemubasa saka masvika ndobva matanga kuenda makanogara panzvimbo ipi kana kuti manga nzvimbo ipi yamaioparita muri Daramombe chivu bhoera esiti andabhoera daramombe ndimuri mwedu taididika pamboera tokrosa mwera haririfu tamumedu manje muzoni yedu tairi mazoni edu vachauparetera tichikwidza vasvika kuda namahowe kulangisha mapurazi mamwe ari musoro nemugomo nemuruseva machi mutaiuparetera saka muri ikokoko imimi
ukama hwini vabereki vanga vakamira sei? Toziva kuti pane vabereki vamwe vairamba vamwe vaibvuma vakune vatengesi zvakare. Aiwa kutenga tiri vabereki vainzivisa vese zvavo pasina problem. Kana umbototi akambotengesiwa rimwe zuva aiwa hatina umbosangana netsaona yakadaro. Vaitishapota zvakanyanya. Taito kana kuri masikari toenda kumakomo kana manheru todzika zvakaita kumuwanga kumatenera kuda kugwenga ndiko taenda usiku ikoko kuti tichodzidzisa vamwe vasingakwanisi kugara asingagari kumakomo aya ndiko taita nawo protest manheru ndiko taidyawo ikoko kwaakaedza tomuka kusese na3 tadzokera kumakomo. Asi tadzokera kumakomo comrade ega aiva nenhekwe yake tenhekwe kuti tausvika taitokumbira kuti tikusera pano kunana sekuru pana mbuya nehanda chichi tichisere Mwari chengeta tadzara machizha munhondo tesabudzi redu totaura tichiombera tichengete taswera pano topedza tovhara toenda hedu kuchosera pabhesi pedu nevabereki. Asi vabereki vaenzawo kuzouya mataisana naiti chikafu ndochavenana muchimbenana chimbwido. Vabereki vangu vasingori basa kuti organize nakachibikisa ndi anoziva kuti makomwedzi avaida kufuata huku chichi vasikana ndo vasenza basa kutipa chikafu kupesa. Ndinzwa kuti comrade akanga aine nheko yake yanga ine budi. Nyaya yakauya sei? Mainzi chii? Nyatsonditsanangurira panyaya yebuta apa nekupira mudzimu. Nzvimbo yega yega kaino zviyerwa zvayo. Saka taisingagari nzvimbo yesese. Taitori nzvimbo yetinogarayo taitokumbira. Tokumbira kuti sere zvakanaka taisingangogara pachete tisina kumbotaura navo manheru futi ndizvo takudzika toombera futi takaenda kumusha kunight base. Akatanga kuudzai kuti makomrades kuno kuti tinodai ndiani ndinzi tiri kuzviitirei? Aiwaka ko history yedu kasango retogara ndio muna mbuya nehanda. Vakuru vedu vaiziva kuti kana takuwa hondo unenge anofanira nechikumbiriso chaanokumbira kuti kudhara kwanzi urisa vaikumbira sadza pasi pomutenzera yeuya akakudhara ndozvaita kana isitira wamboinzwa zaiva nomuri urudziya zafanaiziva kuti taimozwa zvingozi kakumbira kuziva nonzara pamuchakati waipuwe chii sadza pafujapo ndizvo vakuru vaiziva kuti munotokumbira nzvimbo kuti magara ipapo musabudire nyuma wotaura mosera makataurisa manheru mosi mowaoneka futi taakudzika moonekera ikoko maswera muriko muri ikoko kunzvimbo yamuri kutaura kuti makaoparata muri. Bhato yenyu yekutanga nemasoja aSmith yakatanga zvakafamba sei? Haiyo ndakaenda kudhamba nayo yakatanga pama 7 mamuri panzvimbo inonzi Nyamombe pachipaini pachimombe pavillage petenge tiri. Asati ndaona hondo yakadaro ipapo ndi first time futi kupinda hondo ndichibva kuMozambique ndichiri marukuzi. Atanga kuya Garumanya atao ambera usiku kwenguva ya ndifuka ikomano engari muchikakomo ngaripo manje sisi wakaya usiku ndofunga sakabva wakura mukakomo mai isi tawaze kufamba kupita musango mwe chiti watu wakutoona uri mukakomo mwe nemabheni kurawo tasikabva tabhesa kudaro tize ndege gudu sakumasere sadza ratoweta ratojasadza nomukaka amwe zakandege pasongorowa kumbomba kwebika sadza watobhombiwa kwautopfuta tovakare tikatongoma ndege zendo dzopano hazikupfuurira bari patobhombiwa kapo chachaya munhu anopfutira katodhifenda nopfuti toona iri kuti yatena zataka panapa panonyaya rizaipfuti kwatazopfuti uri kurohwa takaroredza iri kuputa ndopaka mbiri dzakadona ipapo asi pakafika asi taivati kana takembauka totaura kuti hondo ikati katosangana kwakati tapana GP kuti hondo ikati hondo kana itika tosangana kwaMshaimbe kana kwaGurure kana pakatsunya kana kwaNhemba kuti hondo ikatanga tose tese apona tose tichasangana kuti ikoko.
Ndoonde yachaita takasengera sabotage. Ngesikari kutora kuti titore lenda. Tairoa zvekuti zvotwadzi tikaroa munhu muenge 1 totofara. Tawini. Okay. Nguwa tikaroa 2 ndizvo vatati taiti teitenderana. Tikaroa 2 vatadisa. Tikaroa 5 vatadisa. Tosaitawo maambush, taita maambush mamwe taigara. Tikazashimbambaira manje. Vatakwirawo muchikomo imomo tavatsvaga kuti mota dzinopinda nopapa chete. Saka taisa marendi maizvi vatagarawo makomo. Chingozi kachibambaira vataitawo 5 vataridza kuti vatatisa futi. Ndine matotera munotrena mwaruwa mutisa. Wazire kuti dzichauya. Asi ana pari usiku chimbambaira kana wachitsikawo shauri yawo tendisipo. Tunosiya tayo dzimbo dzakati bagwenga tayangu tiya toenda. So iyo yachikutanga makapona sei? Naziva kuti kutiza kwako ndege kutiza vari kumhanya marathon. Waiti ndege ikatena kutarisa kuno kusati kune kunopfuta yakatarisa umhanya wabvomera nomuti. Ikatendera kwauri ipapo wabvomera nomuti kana yatarisa wautira next position. Wazi waikuona wengeno side range inopfutira ibudisa pfuti nayo. Saka penotena iwe vangopiwa kwese pamhanya pane mwambo ndo mabudiro ya. Kuti usvike wanoti 100 meters 200 meters nangu anoita. Nangu anoita. Izo dzichitendera pamwe dzina 2 3. Daiwanza kuyama 4 3 dzimwe dzipera mafuta imwe dzichienda kumwe dzichisvika. Saka waiti katanga dziri panapa. Iwaziza kuti dziri kubuda dzigumata dai. Tokumatako miri ku zoti mukubuda. Saka apa pamusisipo baba. Maakurefu saka dzinoda kutendera kuti takazopedza hondoenda kuma 2 o'clock. Masikati. Zatanga na 7. Takufamba ungefanira tabata nomari makumba yakutepa. Pera simba ndipo mabara acho anotengana poison atengana unga wakashata. Pera simba kufamba una wakutepwa makumba kuita kufenda. Asipo chakatanga ipapo ka. Takaita kutarisana, takotara kadoro kabusa maparachute. Napo kabusa maparachute varadivharira. Pasara kakora kadidi kuti takabuda nako wangu. Wamwe tabuda 3. Takaona marudija forces. Akapfuga makatarisa. Anotiridzira. Nato tiziita kuti mukuona maprovea. Hapana karidza. Kuda kuti tarisa kudai. Tinopfutuzira hapana karidza. Tichibuda waritarisa. Tikati kuzoona komana. Chichaitika pa. Next time tikaona usita kepicho wao. Nzeri papo watirekera pamupano wako kukoma wakaenda kuhondo. Tabuda hondo takuitaura manje. Pamupano wakoma wakaenda kuhondo saka vanaka. Vakapindira kuda uchibasa. Saka vari kutirizira sei. Itariko kwaridzi. Asi vatotona. Next time tikwa kepicho tinofanira kutora uchenda ku Mozambique. Okay. Tireke kuuraya. Chokwadi ipapo tazoti pane madzakutsa waigara pazipasi engara muzoreva pazipasi yaSimburi Point wakauya vari 9 mupfuti dzavo kuyakosarenda usiku manheru kuti tiza makembe tikafara zvikaita ona zvinoita mudzimu kuuya kotopereka kusipereka vega mupfuti dzavo kwatiri tikati ava ndimaita zvakanaka mawatenda kuMozambique muchaziva makomurezi wataperekedza chingopana usiwaenda kuMozambique nopfuti takasara nadzo isisi manje. But wakasvika sei pamuri because obviously avanga vari maenemies ende kona munhu achiva nepfuti kura kuti yato confrontation vakasvika sei papo kuti muzotiji ava vanhu vavazosarenda. Mabvunza zvakanaka. Ndiro basa rana chimpurana naMujibha kairo. Okay. Iwo mukuru wanofunga akaenda kuonana nana Mujibha wedu. Ndongori papatrol wasangana. Anzendi pakongress ari kuda kuya kosarenda. Muda kusarenda nza alright. Inde. Yabva tanga kuya kuti taurira. Manheru se. Ndipota kata akuru emasikati ka. Iwo vanoshawa kuoniwa ofutoka emasikati wapano varuya musiku. Saka sisi taiitika navo vakuuya manje. Mujibha ndiye auya nawo. Sisi vatatanga kuita sei kuita formation ide kuwagarira takada ongeza mupfuti. Kana wasvika manje taiti Mujibha ndiye anga ari mberi. Tamutati hori Mujibha amira Mujibha ndimana utaura kuti atide tavana chi masoja ati tira kusarenda. Right. Futi dzavo vanadzo ka.
tatora to iwono ngo maniro ngo reka mudumbwe awazete ready kudai maniro anofamba vari mudeni kati advance 1 by 1 pfuti yawo chi muchipa chendopuwa pfuti dzo pfuti dzacho dzese face iwo wasati wasvika patiri pfuti dzingwa dzange dzauya zvisho pfuti dzakauya tozoti chiuya iwani muri wangani enza apo ne wakadai vese pfuti tatora kadzama shishuwa ndashona wakakwana 9 pfuti dzavo dziri 9 ukamoto kakasika vitati kampumbi kamboya neanda kakateta chipichi simbe zvakachona pfuti basi kari kapombi ziri pfuti yatayomereka zvakanaka tovatora totosera navo mangwana vatana ubhesi kwachena tawatwata kwa posta mangwana arara pamusere mangwana ingodaro achingeenda pfuti dzaita kati pfuti dzakusara kuno kufura ndiyo dzazedu vatadzipfuchira iri pasi pafiti makavavheta sei kuti muri convince kuti zvechokwadi vanhu avachi vauya kuzotijoina because kuti vakune vatengesi kaindi kwangoni maplants kavanhu vaiplant wachi uya nopfuti unoziva munhu akaenda pfuti unoziva munhu anosarenda sei auya notombo chomo wenge okupa kwauzomubveta futi kuti haunoti papapa iti ndiye munhu atokupa auya kuno moyo wese panoya anowakoda atikuenda kuzvipira asina pfuti iye akaya nopfuti wakaya nopfuti dzawo wese saka ungazvira kutongeza uchiti wauti washungurudza wakaita chido chakakuti wakaya nopfuti dzacho dzawakapuwa nomuwengi ndokuvapereka ndokuenda vakaenda kumozambique kuzotraina iko kuti wazodzoka ugore ripi wakazomuparatirawo kupi handichazoba kuti tati yangopanana ngopana kusvika kubhoda pacross ono wavo hatidzokere pabattle yamati makazopedzera makutobuda muchifamba avo vakakutarisai vaitone pfuti mufunge tiputi katika midzime inokosha kai kuita kutarisana kwete zvokuti kutai kuti kuzvikunyipa kuti tikuonana aiwa pfuti nato yakadai vakatomira zvavo tikutoona kutotitarisa asi hapana akadai mwe pfuti ipapo chacho chakatashamiso kwandiri muchifamba tichifamba chitobuda ndiwangu wati kuti blokeda kuti tisatizire ikoko saka ndikuti takabuda ndike kunokhavha ikoko asi takabuda hapana katitso ndipo ndakashamisa kuti makomuredzika hapana waningina vari kuami asimidzi asi mangwana kana munhu aita prison of 4 kai kumushungurudza mutore mende naye kana kamukepicha hamwe uteti nawaitore kunga watoguma watotrena makomuredzo wakapanduka tainzi Granger atotrena akabva kuno kudija fusi akati yambo aguma inga restrict anga watotrena makomuredzo tembo ati andipanduke kairi ati andipanduke kairi ndakauya kuno kuti ndijoine chikomuredzo pende ndiri instructor saka ndiro basa ramama ndipa futi kuno ndiye ati train anga ari chi Granger kuno anga ari musoja wa Smith akauya kuzotijoina Mozambique katotisa uko patenda Mozambique pamwe wangu waitanga makora apo kumanikiza aya mwana kutisa katokora apo vatini kuti andiri instructor kana iko kuno kana kuti ticha wasika kudzidzisa kuti Mozambique yana zvikoroka pamwe ticha kundo vari wana vadiki vanoto zvikoro zviriko madriver anoti driver wasika kudriver futi Mozambique anoti ticha wasika kuticha saka iko kwakabva kuita instructor auri maitrainer zvake matokumana kuna kutraina kuti ndiponerwe kuti ada kuti anzaiva ndoda kutraina kuti zoziva kubatsira mberi because time unoti uri wiki hondo yairi munhu anoti ndaneta ende ramba kuuraiwa ndiri unoyako pfuti ikuraiwa by mistake haikona kuti munhu wamuona uyu wautanga kudedera aiwa muro yakatrainawo sei saka mabuda paonde imwe battle yakazouya zvakafamba sei ndakazoti ndakutauni kuchivuku battle haina kuzombopinda dzakawanda zvangu ini ndakaenda kuhondo ndikandiita 2 years chete ndiri mufurani takangota bhuroto yedu titi yekutanga taisanganzana sehapana aikwanisa kuuraya bhuroto takaita makontrakt akawanda hapana akafa asi ndazongoti wamwe taparadza namwe maenda kwakati unzoneka akazopfuura kwakati akazopfuura kwakati akazopfuura kwakati but especially mabhomba anouraya ndongoridza random because tikabuda paiwa ngoti vaingoridza mazibhomba wachikanda side saka ikoko pamwe ndikwazosangana uraya ruri mudenga kuti angotaita zvimbambaira chete mari ndimanditaanza kushandisa asi angorenge rakakura zvekuti kana ndege yavange isingaoni chinhu
irisango kupe. So muri ikoko mataura kuti amunamboita rombo rakaipa rekuti pane vabereki vakakutengesai vamakatomboudza kubhesi mutiti ava vabereki vaite sapota yavo kana mubodzi takaenda kuuraya kuti vaite mutengesi pano akatowa tiri panharira ende akazi mutengesi ye haiye akatoshatoshwa ndizoita kwazimurayira kupi zvavasenenge akatouraya ko munogoti hatizive kuti akazorayira kupi ani ndimai vatore ndimai tocha pai vanoita basa iroro tese tesikete basa iroro pane vanoti masecurity ndo yaita kunozvaro kuti munhu akabata mwengi ndovanoziva kuti anoitwa sei. Asi papo imishokona kwenyu changa chiri chokwadi here nekuti toziva kuti pane nguva dzekuti munogona kunge makavengana muvhileji oona kuti akuti munhu ndimupedze rega ndingotaura kumakomuresi kuti mutengesi babe pakaoma kuti uzozive kuti uyu mutengesi kaivavheta tonza utombo hwake huri kuti munhu mumwe aisenza muna Smith, mumwe ainge ari mupurisa, mumwe ainge ari mudhiya zvakasiyana siyana. Saka kuti uzouraiwe ipapo ka zvaufamba nomudzimi yako yandataura chinhu chese chaita chisafoja pasi chichi midzimi yake iwe kana yati urarame unorarama vamwe yake pichi vachiwa waibvanisa Mozambique uchitoti uchitedza kwakomureti vamwe yake pichi vachibva kulawa ngozi kuuraya waita uraya tireke vanenge varoi aiuraiwa aiuraiwa makauraya ngati aiwa isingauraya vari department racho department racho rauraya ndiudzei varoya zvii zvaitika kuti munhu azonzi muroya kuchivhu kwamakamuriwo aiwa ndakazoona chiri kunoku varoya vakambokunoku ndaenda kuhondo kuno kwatome kuno alright tudzei zvaifamba sei apana comrade kambanje kunoku ndiya varoya akambowagadzira varoya akambowagadzira because varoya panguti aiva nomasvikiro futi kaka muhondo kana mangomedza atosvikiro aitosvikira kuti ana muroya wako unotodipetiwa kuti unoroya sei unoda ichiichi otaura saka muroya avaroya atongo vasingadikana isa ndikuti hatidzokei kuno kwatome mataura nyaya yakanaka yevaroya ngatidzokei kuno muchiri mujibha muchiri muyouth muroya wamuri kuziva akabatwa munomu ndiani ndinokuona bakuno kushaipa kuno hakuna akaura mumbuku medu muno asi mene zvike ndokuwana chariwa akuno kakana muroya wane akaura muarea muno ndichiri mujibha hapana asi apa vanoti komrade kambanje aiti ndiri mwana wadhorika varoya nohondo nawo varoya hanzi china komrade kambanje ndiri mwana wadhorika varoya ndikuwaona varoya ndikuwaona kana ipo pati makamboti yakovheta umwe panyamakopa mazuva ako vana mujibhewa kambanje achiri mupenyu asati afa akamboti yakuwavheta rukorapera pasei hai varoya anga asikadi kwawo ende wange vari kushu because vaiti try taiva nomwe atosvikiwa kamumondo imwe vamwe vatofamba nomachira wakatosa muka ana sekuru atosvikira saka chikwata chenyu pane here wamakafamba naye aisikiro ine ndinohwana ndinaye kuchivhu asi hapana akambonokwedza kuti anorwa aiti naye aichasadza romunga ruri kweza chete ngazingache rimwe sadza ruri kweza chete saka panguva yacho mudzimu wakakatombosvika here muromo munombotosvika unosvika uritaura kuti tifambesa ngatibve pano tichiende kwakati vana sekurongo vari kusvika kudhara mazuva hakusisina hako akunzi mushonga yekuromba ndimazuva kuti munhu akaziva kunzi aromba anje kudhara aiva vana sekurongo varipo tisataisa foja pasi po taigara pesa nemazuva nokwaikukumbira namata maizara taikumbira nofoja taikumbira nofoja ndiye taisa pasi ndivaise vakatichengeta kuti zonzvimbo iyo mautirepo takabuda kuchifuka kuti kutarisana nemunhu uri kutsvagara naye shuwa zvakaiti zvakandikishamisa chitiki chokomana chinoreva kuti vanhu vaburisana ndege kuti vapurezi vauritarirana kudai tichipfuura isi hapana ambowadayo vataenda tipinda pamoto ana sekuru variko paiva nedzimwe nzvimbo dzekuti dzikabhesiwa hapana futi inorira ipapo
Panoda mudzi kwana kawazwa kwano nzvimbo yakadaro kuti gomo racho haripi ratizive kuti kana ukatopindamo hapana chinoiti nzvimbo inera iyo kana ukapindamo ndachadzimira kuti uda kutsvaga isizo unosakaitenzera nzvimbo ibodzi asi muripo mugome masiva wakusvikire pamuna achingotenderedziwa nana sekuru waduka taenda iwe uzipengenuka taenda aunosaitendera padiki diki paziviwa kwadai wadzoka sikazwara ndowachikotendera saka kudhara kwaiva nomasvikiro chacho vana sekuru masango munowaridzirwamo pamwedzi muna makomo asingatauri manga makaona zvirimo tatotarisa chete kuti ona ichakazodai watenda nekuinyanga ndakaona zvakadaro kuti pana chikomo chesikakwirire kakwira udzoke chidiki diki unotoita kunana sekuru vazimamboteta chikaranga ndouya ndinenge uchijima mu ndinenge uchiponya mambishi nani haumuzivi nyanga iri kwenzvimbo yakadaro asi uchitorarama vane viki wateta chikaranga ndokutozibuda mbu asi inenge ichichengetewa nemudzimimo nyanga ndakaona nzvimbo yakadaro saka pabati makomredzi akafa nana chivhido nevabereki vangani aipapo havana chimbuda vanofa pa vangovabuda asi pano hwana akarohwa aingozvibikisa sadza mumwe akasiiva ari pachena chena ubva vatora mashanga ubva angozvivhara zvakaita mashanga angotora kuzwa ungofara vatosirakarara ipapo ivo vari kuisana nesekuye munhu ato akatozvugako pachena chena ndega zimwe azvivhara nemashanga ozoti buda wamani vakarohwa ipo panosvika kuma7 vanosvika makomredzi takaora varungu chiri nemarikobhoti 3 akadonha pakadonha marikoti asikarumanya akana kudonha bomba kachaiva akana kudonha asi marikobhoti akadonha mabhazuka ano mapfuti taitase mazimwe kuti AK pane mamwanisa mabhomba mberi akagadzirwa dhisari kana mabhomba apera mabara acho anenge ari zvinenge zvimadhambi anongota unga chete unobudisa bhomba asi ukasa rinova raputika iva saka rinongoita unga kurongosvina urovhara unga uyo kana asa papfuti rinongoputika utsvinde unozokanda bhomba ririenda kudonha vakaita kuma 300 meters kana apedza mabhomba akapera wauridza futi mabara tatinopfutidza maeki dzaipinda mabhomba futi mberi taiti maranza futi acho. Alright. Okay. Saka hondo yakapera muri kuchivu zvakanzi chii muri musango vakatanga kuzasi zivaya tiri muchivu imomo and alright asembure point dzepasi dzepasi ndikubhoera kwepambuya makomana madzakutsaka yacho yakosarenda paya ndokuti tikaenda kuchikomo zvedai kuziva kuti taipfuura ririkoko ati alright makomanda vat right kunotanga kumboenda washoma tiwa tete 710 saka ini ndimanje ndiende chiri mudiki ndakaenda kunori mwana mudiki andaiwo ndasaka kutosheva ndamuami ndichipira ndinenge ndi 22 years ndichaondo ndi 22 years ndachimudiki ndakaenda chimudiki saka manje apa ndese vadika wamboenda ikoko kuasembly point wakuru vanomboa kuti kwaimboshisaka vatatu vataenda kuasembly point kudze pasi kweko izve takasvika mabritish akakaka mazitende zvese zvikafu zvese zvako tosvika masikati topinda nopagedhe futi munadzo tetiri futi dzedu katatu futi tazosarenda kwatakaenda kuzetene assembly point akana nefuti dzedu mabritish achitiverenga vangani tauya nhasi achinyora steering yedu kuitira chikafu chichiuya vamwe vachiti kuti mangwana kwauya vamwe tati kuti kusenzera tichiita vaparedi chiverengwa tiri vangani tiripo tese here apedza kudaro kunze pasi ndipo ndakagara anenge 2 weeks chete ndakatarumbura kana kafani patanzi kuzetene sakaenda kuzetene manje tesengera kutakwa nomota dzasi tatakwa nemabhazi kwamatamba nadzo mabhazi makaramba mapuma daitenderera mabhazi auya makaenda kuita zetene makosangana marudhisha fosi nemasoja angomo nemasoja amugabe saka makaenda kuti musangano tiite zimbabwe neSierra tiite 1 army ati
tatakwa mabhazi aya takatakwa masikati tifamba tichimba wese muchivhumu tichimba kusvika takauya panapa takusvikira pamutoko panapa panonzi Patabudira ndobenge rukembe mabwe masoja tikambonyadire pari Patabudira matomambopona pachimbori chetraining pane mberi pagoma ipo takauya pa tasati tasangana nangoma tichiri amugabe chiri taona kuti maBritish aripo akamatende avo tasvika mibhedha zvese zviripo chikafu zvese makuka zvese akugara ipapa sati atrainiwa pa tikumira kuenda kuita kuumba Zimbabwe National Army right takagara ipapo twiki dzakwana alright makeda kumbopuwa ka assessment test assessment test k akazviri chipepa ringe rakataipiwa ringe rinomubvunza ndiwaipindura mani ipapa mubvunze mwaipindura wachituka vamwe wachipindura wachiita sei vamwe kuti Kilimanjaro inga ari chii ikati aikupindura ndakapindura zvaizvo ndaiti inga ari bhokisa Kilimanjaro ndimasere ndaita vane vamwe vaipindura zvokutuka saka ipapa waituka vese vachiutainzimira mastage ipapa watangosikirina ipapa waituka back to the Fox Road zepasi yanzi Fox Road ya marungu wasikagona kuti zepasi waiti Fox Road waise manickname awo manje kuti vari tongogara wazvigurisa zepasi kutaura unoona saka waite manickname awo wamasample point saka Fox Road ndenge iri zepasi kapedza kunyora assessment test kaya tona wausikirina iwe ndo wapindura hora waibvanzi back to sample point zvisi tapindura zvakanaka tipindura zvazviri zvabvunza ndezvataipindura 2000 takuita setting utawafuta kwa mabhazi kumatambana zefuti chita chazoti dai tanyora madhira ito date rakati utaenda pamacheki takona train iripo tambori motogara pachimbotobika nemastofu edu mahombe magasi kwakare train yasvika makaenda Bulawayo kuti kusangana masoja angu naSmith tose takwira train musoni na April 1980 musa 24 April ndibutakata kuita 1980 pa tatangita setini ipa akasvika takafara usiku tichifamba kuenda Bulawayo tasvika Bulawayo takasvika mwamo masoja angu mamo wasimidza wainzi ndiwo yangu ari mainstructor nemaBritish vachibatsira kutraina isisu poti vanzi titatrainwa dhiri rakasiyana isisu vakatrainwa reEthiopia vamwe vatrainwa reTanzania vamwe vatrainwa reChina saka vaida tiite one dhiri rekumacha saka vanzi Britain masoja ayo madija forces dhiri vanorizwa kudhara chipo chetinobata tigare tese asi tida kutrainwa dhiri tiite uniform tiite madhiri akafanana katauzomacha saka totrain tasvika matakasvika kutembea zvakanaka kubizi ndawazi ndiuna kuti aburike train tatakwa nomotika vataenda kumakembi kuemacha chirungu zeshuwa kembi yenge train urungu chete takasvika yainzi riwerini kudhara kembi yenge smart yayo yenge iri smart uniform takapfuwa uniform zvese nemajombo zvese kuwacha tisingawache mashizi taenda kudhireki tisingawache basi tasviba taingoisa chete pa topera apo uyo otora zenda kudhireki nongonyora masita nomaiti maka chechinonyora chii wapedza kudhireki ndadzaingo yaongodzi pambedha munhu otora uniform yekopfeka nomaloka anenge ari mubhari kunosezwa kochikiya saka tiri pakati petraining otoitaita 2 months tiri patraining kaivanoka military service kaigara pa 1 RIR ngeri papa Kemba saka kana sekuru wako comrade manje vaboga makaiwa achitandara pepa zvoharasana katata wabodziwa utandara mazuva akachenda mazuva akachiuya saka tauda kupedza training manje military service kakauya manje sekuru yanzi vati mangwana muri kusungwa kusungwa ndokeka ku security force ka
Ega mnisha service. Sisi ngwata ita si. Kazi muunzi maramba training. Taramba training. Isa kutopeza training. Ndio nyairi. Saka mise kurutiza. Kaona yato aje kutiza. Kutiza sisi kubwa musungu. Tata alright. Seguro bapeza baya kuti taurira bara ta komana. Atitize. Andito mwana wa masimple boy. Katika sungwe. Wezi wala tilangisa usi break. Wezi wala ngoti mwanzi wazita kutiza chete vizonaka. Musa yako. Musa yako na makamuri zakati bakandanga kati. Aramba kita ST ndikotozi waitozi kutotonga futi waro. Vakadzokera. Tasata tota akomana titize bakana sadaro tichoita kujerika. Singatende kujeri. Awari masimple rotanga kuenda pai. Sango futi. Abata bumilana. Vatarara. Mangwana chotakaona. Varumeka. Mutemo shu. Takashunguru. Takashunguru. Saka kamkomana kaikadzora chowara. Toni manje kembi yese ya moto nomatengo kupfeka mahelmet nopfuti zadanzi. Design mbasha zeri maramba kita unit. Kumana kaseta taramba kita unit papi. Taenda kuti komwa tea. Taenda komwa tea ande vana bvesa manjombo ida no uniform yedu. Ndiwo muda zokutamba manya nembwa nemabayonet maifeni nesa bayonet chibaiwa. Kumara njombo bvesa bvesa taenda kubvarura hembe. Taze kubvarura. Parasara nomapendeka eka. Tese. Yasika 1000 ka. Ndio battery ni kanenge lona wakawanda. Tasara tisina kupfeka. Tasara simukadi zvikazi. Zvine zviri pano vabereki imwe vakaruta zvese vakatora. Mapepa nomazimba kuti mahenga anoitwa kuchengeta zvikafu makota master chichi. Saka ndimo takanzi kopinzwa imo. Takuendeko takaitwa mudungwe. Nzibata musoro swara ndokizira iyo. Makare. Takadai. Tosvika mapiti. Zvenga rakakura kana kumpira kembe pane mazimba masheni mahombe marata akawiwa. Kuti kana magonyeti 4 anokwana. Tese takanzima muri. Ndongota kusazopera kuma 10. Hamwa chemisa nembo. Tapinza imo. Takasera 3 imo muzuvarese. Varese manheru manje. Takura kuti tochiorara. Andira madhobo mavhiri afari kumagedha emasimbacho. Mwakagara kuti mukani muzima mwari kuga akobvarisa apa ndopaunza apara no ministry ndanosvika tiri kwa mwagara kuti mwagara dore rakavhuriwa kuno babvaisa pfuti pana yanongedza mukati anza anokukrosa apa tukupfura anokubva kuenda ayo apa tukupfura vari kusimba makadaro takasera zuva rese tirimo apana akaja nopa chikafu Batarara. Manheru wakapisa kumasora pisa tendereza zibarakirerese. Pisa vanozonyunguduka. Tiri tisapia. Tadaro tapinda imo. Mangwana kuseni auya masimota awo. Masimota anotakura chikafu aya. Andivana mazirori anotakura chikafu. Asina madhoka ngoti unongorodha wafita mabhokisi amadoma zvezovhara. Saka vhara tunisiwa manje vhara pindai mukazara rofamba romira apo rimwe roya futi tipinzaimo zvoita konifu tese tapera padhiva pagari varo nato nefeni satina pfutika futi tatasarenda kudhara tichienda kutreni dzakasara kuassembly point anza akunangenda nomutaundi ndaenda kumasabhabha kuchigara varungu kunana Khumaro kune kwatakaenda takaenda kuKhami prison. Sitaimbeisa noKhami. Yaba chinofana 22 years. Svika iko. Takavhurira magedhi pajeri ipo panenge 3 kuti 6. Chivhurira chipinda tikiwa chivhurira chipinda tese batakwana imo. Akati munyama kasoka stokisi kakadai kanopinda vanhu 3 kuti kana vada kupinduka. Kuti takumana ngati sanduke. Asi mukaise muchibhloko chakakura zobaba chichi chaiwa munototambara. Tagara ipo. Kusvika Vatara. Tatopa mpashano kasika tagara nemapendi. Tagara.
tozana manje andapedza wanitoona dzauya mbasha chena dzisanzi pfeka imbasha ta umana panapa ka apana zvekuramba batipfeke zvareva tapfeka mbasha dzitawasungwa wawondo akati jera kuti panapa mukagara nanduna dzamambo zvidaro akuseka gara nanduna dzamambo mana mambo dana una mambo emimi chona munhu arupika jera chachipori chabvuse yomugari chechitoseka zvidandazobesa hatiite asi hapana takati kana chibodzi takana basa tisikaende tikati kongoti kwaedza togara zvedu mumabhari mavanga tombudawo panze zvedu mburwa unoziona nguva yapera topinza mukati mafundisi akauya achitipawo munamato mafundisi chapurina chiachiitapawo munamato gara zvakanaka achichita hapana chitinoita pese muno vamwe vedu handiti vari kusango izi tichinofuti chesimba cheriri kupi pana futi tiri muno musango ndiwachazozwa wachaita nampera apa mukuru uyu anonzi Peter Wozi mabudiro akaita muno anomira zvakanaka akadisappear kauya handitenge takaita high joint command sisi command yadenga Lex Nhongo mandevereke kuna lookout masuku Peter Wozi ndenga Rude chafusima vari kunga vatatu so unit ikauda kuita setene but ngaronga nditandire nganofanira ari Peter Wozi kuti wanhawa ndikawasunga ndikawaharasa takana kuti tiza wakaramba atawasunga kuenda kujeri futi andizoti president wakazoita communication yakuti vanhu vakukami prison ndiani right titi tagara mujeri imomo takazoona mungari chakutaura kuti akomana ndivati hanzi mukuona mukomana uyo ari kwasitokisika ake grade A ndiye wakatanga kuisa hondo dati 66 pachinhau kucentenary ndikati iye asara ari 1 wangu ari 6 saka wasara 1 kati unoshuwa henze iye wasara 1 chete 1966 kuzi 1980 ndozobudisa kwakaitwa napresident achibudisa napresident atotodza mwenye atova napresident aenda kuona napresident Mugabe handizoti akapuwa ichi napresident ari 1 ndendakaona vakatanga kudisa kuona 1966 pachimnoyo vato asi tagara zvedemo tagara tokozoona manje gare tonzoti kumana makubuda makaenda kuHarare takaenda kuHarare izvo zvimbasha zvedu zvatakasiya kwatakasunga kumabharaki zvese zvakuya zvimadhende zvese maredios masutu wangu watora zvese autosaka kuti chakwangupfeka chaonacho tapfeke treni yauya bhatatako hatayakumbogara paGinifile pato pagweruka pakendi patakagara ipapo futi nenge 1 week zvaizva kuti treni ritakura kuya kupi kudomboshava paimba kugara madzakutsako papo zvazvasvika futi pakakiwa matende nemabritishia pano mazibhara kumatende mahombe tosvika togara ipapo takugara ipapo zimbeto zvedu training dzedu Mugabe pakadaidza vakomrades vamwe kuti endai kuAssembly Point vamwe vakagara kuZengeza ndiwo ngari mazanura forces mandevere achigara kupi masoja angumo kuchitumbwiza vagara vachitumbwiza kuyo waiti manje kana vari pako manje manheru vasangana kumabhawa vakurovana vachiro vasatoenda kuzitene vachiri kuAssembly Point takati mugaro mutaundi muona anovabereka ima kuti mukabva kumakaenda kubhawa maakurowana saka mubatsirika chitodzikira kuti kuAssembly Point kusango kuti takati mugaro mutaundi maakurowana asi papo takamboita basa futi isiso takunzi manje vakurowana nzi no imimi ndimi munokwanisa kunzwana nawo chiendai mogara paairport kana magara paairport kembe mazivano fozenga ari chitungwiza pasimba dzezengeza zvidzidzo marriage zisati dzapuwa ba saka ukano city council zisati dzapuwa vanhu vadzapuwa mazanura fozimbogara uko kuchichamba huyo vakapuwa mazipura nzigara zensati dzapuwa vanhu vagara saka ivavo vakurowana tanzi sisi matiti kuenda ikoko makana watanga kanzana kurizana futi zatanga warizana futi manje usiku tetano mapuma kaipa kuendai kuchitungwisa kusvika pagedhi kochi mukurowanirane unenge wadena nazva wakubhawa watotothakiwa
autoti sizifaya pachautota basa kutopatura futi mutaundi limo manero akaenda mashabhini vamwe vaita nopfuta vamwe vasina vachonge vadoro vanhu vabereke mahara kwese kunana machipisa metaupinda nopfutika izvozvo panana saratoka tichimabhawa mangani vachipisa ndengero vambeka saratoka ikari ukaita masters takupatura kwese nousiku nousiku taita vamwe masikati vamwe usiku vamwe masikati vamwe usiku tichienda ikoko saka zvadaro gara anzi akasvika achibva wadzokere kumasemburi point vamwe wangoma mhana vanotesa kumasumbe puzu kuti vanhu zoti vakadzoka isi vakasemburi point ipi wabvisa mutaundi mwaigara isi taakuita zetini tiri papanzika padombosha asi taita ipatu tozobva ipapo futi uyo goromonzi makomoredzi anetsa futi andive kuna assembly point yanetsa futi mapurazi varungu vadautisa vaakaenda komwawo vanopfuti saka endai kuti pamapatura moita zizifaya futi goromonzi kwese tikagara pakembe goromonzi ndakagara pasini paningana kamaina yakanzi akichurasi tiita mapatura futi mapurazi memese tikanza kuti kunoranyipi kumakomoredzi atikaenda titenda kutoita ambushi ukuhandira siku tora tiripo takakomba ipapo tiwabata vainezi vachibva masemburi varungu vaudototisa kuti makomoredzi munopanga marungu angazotipfuura tataiva kupfuura asi kana varidza pfuti vanadhabwa varidza pfuti mudenga saka takaenda tikaopareta ikoko tikazopedza uyo bhura vaya kumadhizenzi anagwasera akovanaka nyayakazvinotendera musoro akupatura futi titoridzana topfuurana nemagandanga angomo ndipo kwazita unit akwenda ozopera hondo kwakaita magandanga saka ipapo ndikoshangoza saka munhu aitoziva kuti anga ari minister of home affairs asi aita magandanga musango so waya akazokwanisa kwaconvince kuti washuye kuti waonena mugaba ati conference magandanga ebva apera ndatokopereta twatopfuwa vamwe kuchorocho ugwanda nechi uku road vic force kunonzi chi ngokuti tawoparera kuti titsakaya magandanga angaro mudhara wetu dhara ndikakota kuti yanga akita zvachasa unori minisi waita magandanga asi hazvina mhosva handiti ipolitics mabva kuhondo vabereki makaona upi vabereki venyu vekubereka inini wangu wakamboti aipapa sandaenda kuzetenia ini akagara panonyadira apa wakatoya kuti unobva kumba kuno kuya kondonapa totama ndiri mupenyu ndakaenda kutreningita setini watodzoka kumba kuno watoziva kuti mwana wangu mupenyu akadzoka okay handiti matore mwenye yanenge akatinakei ende inosuwisa munhoroondo yenyika ine kumatebere ndekukura undi imimi semunhu akanga ariko kuti munyatsoti tanangurira bhozi nyaya dzakawanda tinongonzwa saka da kuti ndimbotanga neimimimi inini nyaya yazvaikai gukura hundi yakazofumiwa napresident Mugabe vengwatangita sei handiko ngwatangitawo magandanga ari musango utaenda kunana chorocho nana gwanda nana vic force inoziko vic force province aindakiitanga nkai yakuko tiana kuzosvika ba inda vic force ndakikamwa inonzi chiko ko vamwe ndetinawo futi muzeteni umwe akatotiza noredi kuenda kujoina magandanga akatonga ati muzeteni atatraina naye akatotiza neuvhauvheri kuenda kujoina magandanga akainzi osika kenga rikakoporo vakatiza neuvhauvheri zvinoratidza kuti vamwe ndetinawo muzeteni vaichidza vaisivana nomwe magandanga ngari musango atenda uvhauvheri ipapo ndiri kupanzwa ndira kuti munditsanangurire kuopatira kwamaita ikoko nekuti nyaya dzinotaurwa tetino masaji angomufuti takasangana kudaro isisu wamugabe nangomu titotena titoridzana nevamwe wavo wacho tiri pakuchete vaitotitiza kuti handiti tichidzokera kuhondo ukama hwenyu mimi nevabereki hwakanga huri hove nemvura handiti muri kuchivhuna nabhoira kwamaipa asi maikoko hondo yapera maakuchitsvaga madistance zvinonzi
ukama hwenyu nevabereki manga musingaonani. Aiwa taionana. Munotonzi imi maito abuser vabereki, maiuraya vabereki vasina mhosva, maiuraya tukoti vakomana nevasikana vasina mhosva. Munotonzi vamwe vakadzi kana kuti vanga vaitori vakazvitakura maisvika muchibaya nemapanga vacho. Ndosa ndikuti imimi semunhu akanga ariko kugukura hundi nyatsoti ndisiri kugukura hundi be nendiuzeteni muri kuzeteni asi panguva yachi saka maioparata sei zitaiopara takasangana nemasoja angomo pamwe vaizvitawo pamwe tichaziva kuti 5 brigade pamwe ndiye pakayazvitoita izvozvo kuti wenge wari wega wega. Alright, okay, hamamse tinawo wangoma wacho taitikateebwata utsinyo wana mai wavo varipo mufuta ziziteba saka yanga iri 19 makore apa 81 82. Alright, hamusi aiwa tese 5 brigade. Alright, 5 brigade ndiye vanga yakazoenda yakuita sei alright mungu dharangu mano ato magandanga alright nanafunza kuti aiwa manga muri ku 5th brigade ndikati naisitata rombo rakanaka kusangana nebrigade racho ka imbonyatsotitaurira zitiri zeteni yainga yakabatana masoja angu mwana mugabe takagara nawo zvakawanda kwese kuti topata tiri tese aizoita taisita kutsinyisei titowabereki wavo aipo taitoparetawo nawo zvakanaka asi wangu wano security vamwe wacho vaichengetawo mwana wako magandanga iya asi isingazvihara sevabereki taitotsvaga kuti wari kupi ndingangobvunza kuti mambona ukadaondoti wapfuura nopapa toteera hapana munhu taimborova kana mbohara because taida kukama nawo but tinowana wawo futi makomreko manyatsopajekesa brigade yenge ito yayoga anditi tese aiwa ipapo mapajekesa makazogara muarmy kwemakore mangani 27 abuda apinda 1980 ka zuva 24 April ndikazvibuda 2007 saka inenge 27 years ndakazeva. Okay, makati aanda kuchinozorora takabuda no age age ukaita 50 years ubva wabuda aiwa kana mapesi pedenga ranzi run out date pesi yabuya walitambira kuti gore rakati unokuchisenza. Alright, takatozva kuti 2007 ndichibuda ndakazosiya ndakumbalavala azotanga ndakasiya ndiri dharweni padharweni pandaziva pamudzi 98 tikuita vatanzi DRC ndakaenda kuti kuDRC tikaoperata nawo Somalia ndakaenda kuti 92 ndiye hondo ndete Mozambique tiri papipeline saka papipeline ndavo vana ceasefire vakanzi imwe muri mapeacemaker haadikani pakwakuda kuya mapeacekeeping saka peacemaker pane peacekeeping zvakasiyana. Okay, peacemaker ndeyekurowa kwese kuti zvimbopasi naika peacekeeping wakuwaradza kuti mese chita ushamwari muzoti mavhoti ndimabuda takaita Mozambique tairowa kauya rowa pipeline yedu natsanga saka 92 ndobva panzi mabritish vati tikuda mazimbabwe ndi anokwanisa kuita communication nesu paovhaovha saka tikuwada kupi kusomalia saka vatatoa kagurupu kedu vatambochekwa chirwere vati haurati mapasi achendai razenda takwenda takaenda kusomalia 92 yaziva kuti mwedzi wacho ndiani namunana November ipapa October tanda nondege yaZimbabwe takaenda kokupatita zvakanaka uko taite mapeacemaker hatina kuti asvika marungu vari kumaamerican ndo andiri kwaingona Faraidid naMorgan saka ndo airowana iwawo saka America ndifunga macomplaints akawandawo iko kwanza vari kuuraya vanhu singaiti saka United Nations vapindira ndiyakasenda kuwarowa kwese yaita zvimbopasi akasa zvimbopasi tozonzi shuya manje muchekete tonyara resiso temandireta akaenda teno nyika yedu mabiology yamu asafara mahindi nemafrench ndinawo futi asafara fati twati mamuslim ameteri nawo zomanda ku DRC yanga iri sei honde ku DRC awe kuna varume chaivo vezi ati nyika dzarova nadzo dzaikotrainwa muno maofisa acho aikotrainwa muno ka package 6 eku DRC aiwa okuda ningiri kuRwanda neUganda ka vakaita macourses avo handiti nekemberi inotraina maforeigners so kg 6
saka ndikauya kotraina saka zvaitatrainiwa vaitoita mapasta kuti kuno kumarondero vaitoitawo pasta kuti vachiona zvetinoita isi ame kuno ivo ozvikopawo ivo zvitoita kuno saka ivo zvanga zviri drodro takatrainiwa zvinondi zvakatrainiwawo nesu kuno maofisa zvakazoenda kuvatrainawo chete zvatavazovakunda nazvo tetino ndege isisi ivo ngazibvume ndege manzi vapanduke vazimupanduka abumopuwa ndege asi inge hurumende ino ndege dzayo kuti vanopuwa ndege nangozi yavai makanesana ati zibe takazonzi endai kuDRC tanzi kuti Uganda neRwanda dzakupinda muDRC enemy yako nzi yakugoma ndo capital town yawo yeDRC iri kugoma saka tasino mutare noMozambique saka tayanzi zizi muenda kutangira kuti murana muri wari kugoma but azvika muDRC hawa mukati wapakabhalo saka muchikumbira hondo yechimurenga nehondo yeDRC yakakurwadza ndiye hai yechimaiwanda iyo yakairi zombozvivumbika iyo yeDRC ende tisingari bvunzani kuti wari papo zvokutsvaga nayo tatoti wari papo wachiti tiri pano kuri kukandirana zvombozvivumbika kuti panapa chinorova pamureva tiri pano iri pfuti ribva pamotika chorova pamureva ndizibvute zinoitirasiko nomangorenyi saka sizitiri pato tine mani fani tine advance ka toona kuti zvakaita pawizapo ndo panomuvenge tiri panapa tochitaura tiri tiri kwachiteke kuti chisimudzai chombo chive kurowa manje tinenge tabva dhuze kuti wapapapo right ukanda kwachindenga kwachitekwe kuya kubhomba zvakaita pagoma tinenge takatarisana kuti asana kuti no kilomita kuti tisvike ipapo saka tichoti kandai hatibatana kukanda padhuze titomboti kandai kurefu mupfuure isisu tozipota takutidzora because pamwe unoita mistake ukanda bva utasvika pamwe saka munotaura kuti roba mubhokisi yakati ukanda futi kubhomba imwe roya toti alright dzosai futi magwana kilomita yakati kati mita zakati uchikanda mahwanihwani kana wazopinda manje pano muengi manje isi tine tichiona ipadhuze toiti chiridzai yomunoda manje ivo kana warowa ndikaita wanza kuenda kuri usiku torara tiripo atirari inotanga kuridza nao 3 o'clock kurowa nzvimbo yese madzibhomba acho zvakaita kuti anese papfuti ne1 4 kana muri 3 amurisi papfuti amuri kuri aioni saka kana waisa ipapo panozi mota rinotakura mabharara mupongoro 40 ari pamotika saka ndianenge achirira uko achazobhomba pa saka marovera anoita haro ezoita mabara kurowa nzvimbo yebodzi rozi mwari warowa pano rimwe rorowa padzimba idzi rimwe rorowa pawizapo rimwe rorowa padzimba rimwe rorowa paimba idzi ndo anorowa pese pese aipapo kana tirari arara ichirowa ma3 kuchichena ndege dzotanga kwebhomba nzvimbo iyo isati tatapinda tiri redi chete kuzati basa ndege dzobhomba atirari nobva dzistop manje inosangana nemabhomba vai mudenga anenge achibvako saka tera dzistop majeto ichakobhomba futi kana apedza kubhomba kwauza kuti fanzi matochienda mumanje vakuzopinda kotsvaka vanenge vakuwara vaya vafa unongosiya vakuwara vaya vachitora futi tichiita seya umwe achiita wamwe akatoyakurapira kuZimbabwe kuti asviki vanenge ari mupenyu akafanira kumuuraya pamutemo asarenda kakati wamuona akakuwara saka vanotaura kuti kumuuraya unosungwa nobungiro remutemo rored cross unonzi munhu asarenda haurayo kana ukakepicha prison of war ari kumaprison of war anozodzora newa kana honde nyaya yapera kwete kuti munhu adaiwo mupfura unovira kujera saka hondo yamatanga kutaura yamakapona muri vatatu vainzana comrade anani vavo umwe ainzi comrade Pfumo umwe wacho ainzi comrade zani amwe wachienda muganga mazi Pfumo ende ndinoziva makazosvika nao kuma-assembly points takasiya wachiri kufront mazimbiri kuti takaenda tesi taita vashoko saka vakasara uku vakasara musango hamuna kuzoonana futi tina kuzosangana navo saka uyu hombo yenyu wamataura pachareva makasangana papi anga ari komando yenyu kutosangana zvakatenda kudhimo
ndi dimo yakaita ame Britain ati ame Mugabe yakawandisa uri muZimbabwe yengaenda kuona saka kuti tiburitse vanhu ava vakatovape mari yakawanda vari pabasa avo tambira mari shoma kuti vanhu vamhanya kune mari yakawanda saka mari yakawanda 2 years chete pension yaita sei yapera watambira itatambira $95 iwatambira 190 saka lokukwezwa kuti wabude muami wasida kuti wasida kufosa munhu kuti ibva ka unoziva kuti mose munhu kamuti ibva aiwa munhu anoenda ega saka nisadza zvaunoda saka vazhinji vacho vakaenda hondo vamwe vasati vamboziva kuti Harare yakamira sei mumwe anobva kumba kuda asati ambopinda kana mauro saka vazhinji vacho vakambonakidza nomari kuti aini handiendi vaona Harare inini ndoda kuti ndizoite basa kuti ndizoite kutambura ndachembera pension 2 years expire ndozorarama nayo inini ndoda kusara ndiri kubasa apa muchiri mufana ndikati handendeba kutambira nemari yakawanda but ndoda zvekana ndachembera ndozoita sei ndozona chinondiyamura zechokwadi ndakasara vazhinji vakaenda vaitambira 95 mari ichakosha ichakosha uchane matekisi muno ndova mutoko papera kwaiva netekisi kubva kupi kutambira mari yakubhengi handiti mari yakawanda ichikuteka mari yaMugabe mari yairovariyo yatinoite ava mane taxi yapana achita mari $3 kubva mutoko right saka asi pension yacho yakazopera manje 2 years zapera vazhinji manje hapana basa ravakaita umwe chikoro umwe enda kwasina ndo chikoro chenda kuhondo saka vazhinji vacho vamwe vatotambudzika but vakazopona nomari yeinge iwovheti takazopuwa ende inenge yakazototi yamure ndozoitawo life pension yangu mani ozvangu vasina saka muna comrade here mumwe wamakarwa naye hondo wamusina kuzobvira maonana naye wamusikazoiti mupenyu kana kuti munongani watatu mumwe bhuku muna anonzi Gosa ainzi Boniface Gosa ari pamhiri pana pamene apa mumwe wacho ainzi pakahwa pabana apo panogara ainzi Peti Chigumbura mumwe ndiani futi ita 3 mmoja akumkangamu aiwa ndinombokatawaona futi havana kudzoka aiwa havana kudzoka ndokana mumwe mumwe hwana chekuti ndopei asi isiso tese mubhumuno takadzoka tese takadzoka hapana akakuwara right asi vanhu vasina kudzoka handitika aiwa comrade mati makondo manzi comrade hanizve Tumirai Mabhuzi comrade Tumirai Mabhuzi handitika comrade Tumirai Mabhuzi twakutendai nenguva yamatipa aiwa nekunzwa mafambiro amakaitawo kuti musunungure nyika ino aiwa shuwa handitika aiwa tinotenda aiwa mavanzwa comrade Tumirai Mabhuzi tiri kuno kwaTome kwamutoko muzunza ndio Tome futi muzunza kana kuti Tome aiwa mungave muri kunewo nzvimbo dzakasiyana-siyana muchidawo zvakare kutaura nesu kuti musiye nhoroondo yenyu nhamba ndo dziri kubuda apo taurai nesu mungave muri mujibha Chimbwido kana vabereki kana comrade vana mukoma kana ndiwoyu tibatei tiuye koko titaure nemi tiri kuno kwamutoko tinoti aiwa ngatisanganei mune mamwe maprograms. For now it's bye bye. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe yewondo alwaka imanya dakabatesa ndichingira Zimbabwe taigara mumako Zimbabwe yewondo alwaka imanya dakabatesa ndichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira mumako Zimbabwe imanya dakabatesa